kunza warapi pamba sabhuku naishe wasingazivi. Alright, pinai to. Garai pachair, garai pachair. Gare pasi. Sungai. Taure makasunga. Ndauya nedare rababawa. Wakaunza murapi ndisingazivi. Sabhuku haana mutauriri, inini haana unditaurira. Zvino apa paitoitwa Q1 wachitopinda wachirapa zviro zvizhinji zvaindopiswa, makona evanhu nenyi nezvimwe zviro zvaindopiswa ipopo paonini apa wari kugara pamusha pawa. Zvino ivo nini tsvina yese iri kutenderera mudenga, imhepo zviri kundopiswa maonini makona zvinyi, hapana uri kuziva, sabhuku haazivi. Saka ndiyo dare racho kuti handi kudherera here kuti muno hamuna masabhuku, hakuna yonini, hakuna izvi. It's okay, ndaizogara isero. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Zvese zvanda zvechokwadi. Zvese zvandichataura ngezvechokwadi. Ndiyemba charaswa nemhosva. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Mwari arimubatsirawo. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro yechangamire. Yes. Nedare rese rakateerera. Ini ndinoitwa America machikanzombe. Nyaya yataurwa apa yekuzi kunza varapi pamba ishena sabhuku wasingazivi. Inini pamba pangu pandinogara mudzimai wangu wakabatsirwa matwins. Saka kubatsirwa kwaakaitwa matwins wakanga ari kwana sikuru kwatezvara. Kana tezvara ndakangounga ndakakumbira wangu kuita padhuze nehospital. Wadaro matwins aya. Amgomo. Ndrenye taurwa. Zvema twins panapa. Ya ichokwadi. Murapi wakauya pamba pangu pari pachechi. Ichechi nditezvara wangu. Watinoita zvechechi. Saka vakauya pamba vachida kuedza kubatsira vasaya wavo vakanga vasvika zvakanaka matwins. Mawataurira sabhuku. Andina kunga ndakataura sabhuku ndikusaziva. Iyo inyaya inoyi ndakanga ndakatotongwa. Ndechitonga handina kunga ndakataura masabhuku ndikusaziva. Ndisingazivi kuti kuya kwakaita tezvara pamba pangu wachida kunga wachiona vasaya nekubatsira zvaida kunga zvichisumwa. Right, nyaya yako iri very haina umbo yangatitoreri nguva. Nyaya yako iri pekuti hausuda kutaura chokwadi. Hausuda kutaura chokwadi chekuti ndiwo akadaidza murapi. Because asana ndamona tezvara anoti nyekuti ing'anga akangosvika pane wazukuru akutoshopera. Apana zvakadaro. Raini rakutoyera kutoshoperwa ndisekuru auya kuona wazukuru badzi. Ndini ndakavadaidza kuti vauye kuzoona kuti vanorapa. Saka zvoutaura ndizvo zvandiri kutaura ka kuti wanga uri kunyepa. Izvo wachitaura chokwadi manje. Kuti wakadaidza sekuru kuti murapi auye kokubatsira. Handiti asi sekuru auya kokubatsira ndobva watanga wamutsvagira makastoma. Izwa hondo yako payakatangira kukunetsa pakaita dambudziko rako ndepekuti dai kuri kunzi akangoti kubatsira iwewe muzaya wake zvobva zvangoperera papi ipapo. It's allowed. Munhu wese ane privacy yake nechii handizvo papasina need yekuti utaure sabhuku kana kuti chii. Although chinozi chirango chatimba. It's very important pachiwana kuti unoti unosuma whether sabhuku ari kuzvida kana kuti haazvidi asi wadii kuti wazive kuti muarea pane chii zviri kuitika. Asi pazoshata ndepekuti haana kuzorapa iwewe badzi. Pakuya vanhu vari kuya kodini manje pasejari pamba pako iwo pochita pasejari manje. Ipapo the moment pakangotanga kuya vanhu vachida kubatsirwa apa waifanira kubva watosumuka wabva una sabhuku pane munhu wangu akauya akadai saka wakutodini angakukumbira kubatsira vanhu. Wobva wapiwa chii because tine mutemo isusu bambo. Panewo chinhu chinodzika mutanda. Urunzwa chinhu chinodzika mutanda Mamutasa muno machibvumirwa. Yes. Saka hatichazivi kuti munhu wakadaidza nditsika mutanda here. Mupostori here chii hatizivi.
Saka izvozvo zvinofana kuzikana kuti munhu wako wawashaidza ndiani, anoita nezvei. Isusu kana tichitomuziva totomutaura kuti go ahead. Ishe go ahead. Atotisuma ishe kuti kune munhu wakadai uri kuita zvakati. Ndo mhosva yako. Kuti mhosva yako iwewe ndiye kuti zvakazoitika ipapo dai kuri kunzi alright wadaidza vanhu vako pamba pako papa sejari. Dai paine wakabva wapumwa ipapo wabva watemana nematemo wakada kuita sei? Ndipo pandakazobvuma ndichiti kwaiuziva kusaziva changamire wangu. Ignorance is no defense. Ungati pakazi 2 + 2 what 8. Wozise watadza wotazi ndakaita kuskuru ndakura. 2 + 2 is 4, it cannot be 5, it's wrong. Saka you cannot stand in a court of law which are not ndaisaziva. Ignorance ndiyo iri kukutongesa iwe kusaziva. Yes. Benzi ita sei? Bvunza kuti udzidzise. Saka bambo mhosva yenyu ndeyekuti makashorani. Ishe makashorani sabhuku ndo nyaya dzawo chete kuti makati dini hamuna kutipawo chigaro chani chawo. Right. Saka nyaya iripo ndeyekuti makufanira kukumbira regero kuna Ishe kuna sabhuku anditi kuti vanhu mangwana musazozviite sei, musazozviite futi andizvo. Asi zvinoitika manje Ishe anopiwa kambudzi kekuti Ishe sorry. Pamusoro yechangamiro wangu. Yes. Ndipo ndikuti paya yakanga yakabatwa kumba uko ikatongwa zvekuti ikatopera ndikatonga takanyorerana pasi kuti unonga waunza musi wakati. Kana pakati ya Samoni ndakatopatika ndiri kuona musoro wenyaya. Makazi munonza musi wakati. Makaendesa ere musi wakati. Musi uya ndakazi hausviki kumba kwa Ishe. Unoenda kwa sabhuku. Ndati musi makanyoreresana pasi wakaendesa ere. Ndakaendesa ngo ndakagadzira. Unondoti seiko? Ise simbo kwese mbambo. Ndati musi makanyorerana kuti 5 January. 5 January wasvika makanga maendesa ere by 5 January. Ndakazodzorerwa ndisabhuku kuti imbomira Ishe hawapo. Izwa ibambo. Anofanira kutora nyaya ndisabhuku. Kuti sabhuku anotaura zveshuwa munhu akauya musi wakati ndini ndakamuti mira. Andizvo. Ndosaka ndati iwewe panguva yako yemakatarirana naIshe wakaendesa ere? Pamusoro yechangamire. Aiwa. Wakaendesa ere? Ndakaendesa. Wakaendesa? Handi ndakazoita zvokachangamire sabhuku wangu ari kutown. Saka ndakawafonera ndichizozowapera wakati ndawapounza. Asi pangopera maminitsi mashoma bhauzo ndifunga kuti mira hako mwanangu usaunzeba nekuti Ishe hawapo. Kana wachinge wauya ndozokutaurira uchiunza. Ishe sabhuku uri sabhuku uripo. Sumuka sabhuku. Ndimi muri kutaurwa. Taura itizo. Anonyepa. Ndakambomutrain kamuisa kwamuzvara ndakataura samatora matatu ndipe mbudzi nejongwe yakati handizviwani ndine huku mbiri. Akati ndine huku mbiri pekutanga chiunza huku dzazwa ndinowana 1 fainda zvochose anozotuka. Handikaona nyaya yako. Saka wauya koninyepera futi. Ndapika 1 mhiko rikati kana ndakanyepera maringa matsotsi ese anopika mhiko. Zvino iwewe panapa manjika kana watonyepa uri under oath unotobhadhara futi. Pamusoro yechangamire ndikugona kuti kana paine mawitness atina basa newitness. Ndati nini alright. Ndautaura this chimu chiri very simple. Chakati muzvari azosumudze nyaya yako yakunoko ndiye kuti wakaramba kubhadhara. Hauna kubhadhara zvawakanzi kubhadhara because sabhuku ari kutaura kuti wewe wakazi muchiunza hako unowana huku mbiri. Huku mbiri dzacho hakuti ndinowana 1. Handina kudaro changamire wangu. Saka alright izwa ichizwa ibambo. Zviri very simple. Ini ndati chiendai mubhadhare by musi wanhasi ndiende by musi wa29 June. Ndaikumbira changamire kana pana sabhuku gopito waripo pano kana washinga waripo. Handisinei nawo. Handisine nawo. Wana gopito handisinei nawo ba. Ndati ndakutaura zvinyowani. Musi wa29 by musi wa29 June. Unofanira kubhadhara mbudzi kuna muzvare huku kuna sabhuku. 29 June. Unofanira kubhadhara mbudzi kuna Ishe jongwe kuna sabhuku. Tikakutera isusu tauda mombe. Ndatopera handi yedu. Ndatopera. Haushori madzishe bai.